Let me take off this. Chinenge chakabatwa chigoma chacho na itime chawai. Unaona vakomana vanoti takazo chimaster chigame ichi. Eh takazo master chigame. Chasiya na master mani ngiri mafambira ako kanyemba. Ekuti kana kufamba chipinda pala pa ZBC. Hey une ko chidonza makumbo. Kasepika RTGS. Ngikasepika RTGS. Ngikasepika chokato bvakadaro. Eh ngikasepika RTGS. Mari seko mai mama. Eh? Mama. Mama. CEO, Chief Executive Officer. Officer was at BC. Madam Chikunguru. Obvious, very boss. What's that? Very boss, good. Co board chairman. Dr. Tai. Dr. Tai. Mamutse guy. Mamuka said Dr. Tai, Papa Kofunambo to Muti Dwe Kanostu. Papa Funaga Nostu. Dr. Tai. Namaskuru Fizai. You woke up Peter Mustoro. Kanyemba. Uchifika patio anguza uti ii blim jama US dollars. Uka pina mshitoro, uchingoshika patio anuti ishunde juma US dollars, ii blim jama RTGS. Zimbabwe dollars. Yes. Apo ntumba mwenge mbeka US. Ah, mwenge mseni. Mwenge mwenge naswa hipi bas. Eh. Apo na chino che US. Eh. Uka nakutu udaiso pano wako mano ya kazi. Anguza uti mwena kuno. Dr. Tai. Kuta kuchacha gabasi panzai. Kanye mbaisho zwa achato bukwasa wa subu za gumba. Ya minye njuri kulema. Ne zuro duma duma. Naniko? General. Tundi la ilu maunga. Hey. The Gabon Viper. Viper. Kupi. Andakasaka nina wapa na ima jubo pa mistachi na mora. Hanzi kuliko na general. Ah, ewe. General. Eh? Akala patwa na jumfide. Ndiraisa kwa pata pantedwe. Hey. Ndiraisa kwa fonera. Waka bosa kwa fonera. Ndiraisa kwa fonera. Havana kutahira fonera. Kato za uta nchimfineji. Kutuna. Nezuro. Nezure. Ndiraisa kwa fonera. Wana kubatika. Ya nchandine chimwechu. Hey, ndiraisa kwa fonera. Urukona tiliku vapa. Tiliku vapa. Kuwater force. Mm. Tikagoti susu. Pa okay at Ben. Okay at Ben. Takananga ku Sunningdale. Urukupa iwe. Ndrukupanzo. Tukenda kusanning deo. Okay, at Ben. Tiri, eh. Eh, tukenda kusanning deo. Right. Tiri muna Waterfalls Road. Anonzi Waterfalls Avenue, nyanditika. Pani roundabout, pani maflats ku left huku. Wapaona ka? Pani maflats ku left. Uchingoti pedze roundabout, urukenda kusanning deo ka. Uchingoti pedze roundabout, pani zigombara chereka. Ndizozo. Waruona. Ndokuruona. Waruona. Ndo area takambotaura nezvayo iya. Yes. Pa gomera rakambovharwa. Rakambovharwa. Musuno last week pane mvura yairira ipa. Tubuka. Ichigano chirachi? Gombairo. Saka moti kale manje dzakuita se dzakunetseka. Dzakunetseka mukufamba nokuti dzakutotiza lane dzakuenda ku oncoming. Kubva pana Seke Road. Pe road iyo yokanyemba. Kuya kuzosvika pa Horton Park. Urupona. Ndipaona. Road iyo iri kubva pa Waverly pana Seke Road. Okay. Kuya kuzobuda nayo papi? Ah, Horton Park. Ku Horton Park. Eh. Right. Pa pana Simon Mazoro. Eh. Ah, inoda kuti maintain. Haina kumira zvakanaka. Haina kumira zvakanaka. Uchibva uchitopfura ne papa urutara ku left une uchibva mu roundabout. Eh, apa tirikuti isusu tikubva kuno ku Waverly kuna Seke Road. Yes. Nayo road iya zvazvazvazva. Ah, especially wazoti apo pa wakwenda nopinda muna Simon Mazoro. Aya nyanyi. Bashata. Unodzani ko munhu ari kukanzura. Anoda nezve ma road maintenance wake ma road. Ee, uyu ari kukanzura rekachage star yake. Ndizvozvo. Kuti anoona nezve huku ere kuti anoona nezve huku kweduku. Kwakosi kwa Gabriel. Ku Borodero. Oyo wakaenda ku. Vakasiyana zve. Ee, ma office acho ase. Ehe. Roko rinoburisa mari yacho rimwe chete. Ee, rekati vanonzi engineer murimwa. Engineer Murimwa, wanofanwa nguwa chipamira nyadzi. Engineer Murimwa, ati ze kuti ndimere muri responsible. Ndizvozvo. Waterfalls Avenue. Kana musirimi udzai vamwe venyu. Vari responsible. Vari responsible kuti endani mukavhare. Road iyoyeyo haisina mhomira zvakanaka. Yaipa. Yaipa. Iwo vakavhara iyo inonzi chi nobva pana Seke Road ichino nobuda kuna Simon Mazoro after bridge iro. Pape. Ndiye anonza. Papi uko iwe. Uchibva pa Keldon. Pa Keldon eh. Urikuenda kwa Maruta. Pane first right turn, uh-huh. Second right turn in the beach panomira tumushika shika. Eh.
Ino nobuda kwa town. Dimasoche. Masoche. Yaka varwe. Ya isia 22, 3 years. Nti zozo. Yeah. Na manja isati. Isati. Zagango fana na Alps. Kuvapa groom bridge kunobata Harry Drive. Akavharwa musuno ndakano mema kuti nditeso pakamira sei tarekana tiyathiriwa. Apa kufuna mbochecha checha. Checha checha nemashandiro akaita migwagwa iyi. Ndozva akakuti pane chirongwa NDS 2. Che emergency road rehabilitation. Right. Uchiti uko kuri kwaiswa Matebeland 700 something million. Ehe. Yekuti migwagwa ikadziro. Right. Dzirumvire manza mapfeka. Ukaona kuchitambotenepo. Mari yakubwera. Yakubwera. Okay. Kurudzirani checha checha. Chikumbiro chiri muna Seke Roads. Mushure mekunge paiswa mahambo apaka Brit. Ndaitaura na Mr. Wenge. Kubva pa mapurisa. Kwena usvika pa roundabout. Okay. Kubva pa mapurisa teno fekenda zengeza. Kunosvika pa roundabout yepachikwana. Vanhu kwa vapera nekurowa nemotokari. Saka pari kudei. Paruda tohambo. Tohambo futi. Mota dzifambe bichana. Bichana bichana. Pane zuro. Manhero kuma party 6. Nokuda kwa hambo akaiswa paka bridge. Anonzi paka bridge. Right. Mota dzakuenda ne oncoming. Hadzichadi kumira unozva dambudziko redu ma Zimbabweans. Hatikwanise kuve patient. Ndizvozvo. Hatitedze mutemo. Hatitedze mutemo. Vakuenda ne oncoming. Zvokuti mapurisa epa Hatfield vakada kuita mari. Nhasi manheru 5 o'clock. Endane mukakare panonzi pachina panonzi paka Brit. After ka Brit. After ono mira pachinhamo. Pachinhamo. Mirai pachinhamo. Ne road inoenda ku town. Makabata book. Tingodzisa pa side. Kana asina book. Aiwa book wanaro. Kanyemba. Book wanaro. Kachiko. Tokuisa mukati. Vamo imiri. Akoso kutipo. Kuita nani? Kamono kamono. Kamono kamono. Asko mnyati mapembira wanoita. Ah, tukukuza. Asko mnyati. Vazivi. Asko mnyati. Saka, shamari jesa, even marecha. Marecha, hansi nipeo 2 weeks. Nimbo fema. Chitima chansi na muna murewu ka. Shaka tsoka ere murewu. Hansi nipeo 2 weeks, nimbo fema na marecha. Ah, ninukona kajemba. Baba, ifiri ifi. Sham, sham. Ora, iti uchome mwino mwino. Ah, baba manu.